Saru Rackets. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheZarura Kids. Apo tinodzidzisana ngano, nyaya, magariro edu kuZimbabwe. Asi ndisati ndaenderera mberi, ndoda kungokuyeuchidzai kuti musakanganwe to click the like button and subscribe button below kuitira kuti ndigoramba ndichikwanisa kukuudzai dzimwe ngano nenyaya nemagariro edu muZimbabwe. Kana ticheuka zvirongwa zvapfuura, ndakakuudzai kuti muZimbabwe munotaurwa madialects akawanda zvakanyanya. Asi ini ndichangobata pamusoro pevaShona. Izvi hazvireve kuti mamwe madialects haana basa, kwete. Kana kuti mamwe madialects hataarikuridzire, kwete. Asi kungoti pamusana pekuti nguva yatiinayo ishomanana, zvakare handikwanise kubata madialects ese muchirongwa chimwe chete. Saka ini ndoramba ndichingotaura pamusoro pevaShona. Handitika? Saka nhasi toda kutaura pamusoro pemaroles, mabasa evanhu vakasiyana siyana mumhuri. Vanhu vatiri kuda kutaura pamusoro pezvavo ndisekuru naMbuya naBaba naAmai neDangwe naTete. Vanhu ivava ndo vanobata musha wedu muchiZimbabwe. Vane maroles akasiyana siyana. Pachirongwa chino ndichangotaura maroles anokwana kuita mapfumbamwe chete, 9 roles. Asi hazvirevi kuti ndizvo zvega zvavanoita. Vane zvakawanda zvavanoita. Asi ndangoti ndingobata pamusoro pemaroles anokwana kuita mapfumbamwe, 9 roles. Role yokutanga ndichataura pamusoro pezvayo ndeyecounseling. Iyo kai yakatooma vazukuru vangu. Sokuti counseling yakaoma, inoitwa Sekuru vanoita counseling, Mbuya vanoita counseling, Baba vanoita counseling, Amai vanoita counseling, Dangwe rinoita counseling, Tete vanoita counseling, levels avo akasiyana siyana. Sekuru counseling yomusha wese. Ambuya counseling yomusha wese kusvika nekunana sekuru wacho ivavo. Vanenge vachitongwana naMbuya nekuseri. Baba ndo muridzi womusha. Vanoita counseling chese chinge chichinetsa chinofanirwa kuti chipfuure nepana baba chichikurukuru. Amai supports baba. Amai havasi vanokakatana nababa, ayo vanofanirwa kusapota baba. Pozoita Dangwe renge richiita overseewo kuti vaning'ina ava vari kugara zvakanaka here, vari kufamba zvakanaka here, vari kuita tsika dzakanaka here kunzoko, richibatsiro nekwazvo. Kozoti musakanganwa kamadzi Tete, ana Tete ndo vakaoma manje. Sokuti vana vaTete vanenge vachiti pese varipo ndipabe panosara vaTete, nekuvaroora zvinotopfuura nekunana aTete. Ana aTete vanhu vanokudzwa chaizvo muchishona chedu panyaya dzecounseling.
vanorayira zvakasiyana siyana. Tozoenda ipapo panyaya yekurayira. Vana vedu vechishona vanorayirwa kubvira vari vana vadiki vachitanga kufamba, kutanga kutaura, kuitira kuti vakure vari vana vane tsika dzakanaka, dzinoyemurwa, dzinokudzwa, vasaite vana vanoita umhundi kana umbavha kana kunyengedza, asi kuti vave vana vanokurudzira rudzi rwavo, kuti vanhu vanobva mumusha wakanaka unorayirwa. Saka kurayira vese vanhu vandataura ava vanobatsira panyaya dzekurayira. Ndokusaka tichiti kuAfrica tinayo everyone's child. Vanhu vese ivava vanenge vachiumbiridza vana kuti vave vana kwavo pavanokura, kuitira kuti remangwana tive nevana vanogona kuteerera vabereki vavo, vagogona kushandazve nevamwewo vana kana vari kunzuko zvakanaka. Tozoendazve chimwe chavanoita vanhu vandataura mumusha is teaching skills. Vabereki vedu ndovanotidzidzisa maskills ese atinenge tinawo. Vamwe vanonge vachidzidzisa vasikana nevakomana kubika, vasikana nevakomana kuveza, zvese kana kuita mabusiness skills tinozvidzidza tichiri vana vadiki. Kurima, kugarisana nevamwe zvakanaka, because it's skill. You have to learn kuva munhu anoteerera zvinotaurwa nemumwe munhu, and zvakare ugova munhu anokwanisa kuchinja maitiro ako kuti ufadzewo vanhu vaunogara navo. Zvakare ivo vandakuudza yavo vanoencourage role modeling. Sokuti sekuru vanokuudzai kuti handidi vanhu vanongofamba vachingorwa kwese kwese. Ivo havafambiwo vachirwa kwese kwese. Vatete vanokuudzai kuti handidi munhu anongoita makuhwa rebo kwese kwaunenge uri. Ivo havaitiwo makuhwa. Amai vanokuudzai kuti handidi munhu anokwata kumba kudzimba dzevamwe vanhu. Pano wasvika wadya, kungononzi kumusha kwakumba konyavo na chokudya. Ivo havafamba vachidaro. Saka vanofundisa through role modeling. Saka vana vedu vanoguma vaumbika kubvira vari vadiki kudakara vatoo vakuru, vagoguma vangoita sezvakangoita ana sekuru vavo. And ivo vandakuudzai rimwe basa ravo ravanoita ana Mbuya nasekuru, baba, Amai, Dangwe, Tete, is to maintain peace and stability within the family. Hapana chinhu chakanaka serunyararo mumusha, vazukuru vangu. Kwete bungozhozho, kungogara yowe, kungotandanisana nematemo nematsvimbo. Zvokwauye ana Tete nana baba nana Amai vanodzidzisa vana kubvira vachiri vadiki kuti kurwa hakusiriko kunoita kuti zvinhu zvinake, asi kutaurirana ndokunoita kuti zvinhu zvinake. Vachikuudzai kuti tauriranai makaita sei. Zvakare they promote family culture and respect. Chinhu chinokuudzwa chaizvo kuti ukataura kuti ininika ndinoera nzoka ini, ndiri mandlovu. Ana mandlovu aiwa hatiite zvinhu zvakadaro. Ana mandlovu tinoita zvakadai. Ana mandlovu tinoita zvinhu zvakadai. Zvakanaka zvoga tichingozvikurudzira sokuti ndo mutupo wedu. Saka tinenge tichida kuita promote the culture nerespect
efemende yedu. Ndinonyatsoyoka kunyange baba wedu vari tiri vana vadiki. Baba wangu vakanga vari munhu akabva kuSouth Africa achigara kuZimbabwe. Asi taitoziva kuti culture yekuSouth Africa yemaXhosa yakamira sei. Sekuti vaigara vachizvitaura kuti vanhu vokumusha kwedu havadi zvinhu zvakadai. Vanhu vokumusha kwedu havadi zvinhu zvakadai. Tinoita takadai tichidai. Saka vanoramba vachingotidzidzisa. Kwete kuti vachiita zvokubata shamu kuti tandanisa kuti itai makadaro. Aiyo, vanoita zvokutidzidzisa zvakanaka. Vachinyatsotitsanangurira. Zvimwe zvachona zvizhinji izvozvo zvandiri kukudza izvi. Taizviudzwa mungano mufunge. Iyo storytelling iyoyo. Musangoti storytelling inoitwa muchishona inyaya chete. Vanenge vachida kudzidzisa zvinhu zvakanaka. And the easiest way yokuti mwana ateerere is by telling a story. And after telling a story, you discuss the story. Mwana wotoona kuti apa pakatsveya mapa. Asabva izvi ndo zvakanaka izvi. Ichi hachina kubuda zvakanaka. By so doing, vana vari kutodzidza good role models. And vari kutodzidza zvakanaka. Nokudaro ngano dzedu dzataitaura, tatisingataure ngano dzakaipa, dzokuurayana kana dzokuba kana dzokudini. Aiwa, taitaura ngano dzakanaka. And another thing, ana baba, Sekuru, Mbuya, Tete neDangwe, they promote love and respect for each other within the family. Hapana chinhu chinokunda kurespectana, kunzwanana, kudanana within the family. Muchirungu anoti charity begins at home. Kana imi mumba musingadanani, imi mumba musina rudo for each other, imi mumba musina respect for each other, uchagona here kunoita respect vamwe vanhu out in the outside world? Haugoni. Sokuti hauna kutombobvira wakazvidzidza muupenyu hwako kuti pane chimwe chinhu chinonzi respect for anybody. Muupenyu hwako wakangodzidza kuti mbimbi ndoga, ndini ndega ndinoda kungoita izvi, ndini ndoga ndinoda kungoita izvi. Ayo, hazvisiri izvo. Isu tinopromota love and respect for each other within the family. Sokuti tinoziva kuti vashona vanoziva kuti respect nelove ikatangira mufamily ichaenda ichiwedzera. Kana vana vakukura vakuenda munyika, vanenge vachine that respect and love for each other. Because charity begins at home. Charity doesn't begin outside. Vanhu vasvika munyika, ayo, it begins in home. My differences in pa platform iri amicable, ine rufaro, inokuaccepta. Izvi kana tichiti platform kaya tinoita matare ekukurukura zvinhu zvichikurukuru. Kana pachikurukurwa padare panotokurukurwa nyaya dzakakura dzinorema. Asi hazvireve kuti vanhu vatovengana. Aiwa, vari kugadzirisana kuitira kuti remangwana ribude zvakanaka. Nezvakare chekupedzisira chandangoti nditaure, chatinoita isusu mashona kazhinji, we respect hierarchy. Hierarchy inokudzwa chaizvo, tinoirespect. Sekuru kunyange vachembera sei, very frail and old, we don't kick him around. Zvese naambuya kana baba kana amai, aiwa, tinoramba tichivapa chinzvimbo chavo, tichingovati naisoko chichanetsa,
nhaisokoko kungonyarara kudai chiko chiri kunetsa, tinongoramba tichipa that respect. Nedangwewo tongoramba tichiripo that respect. Navatete vanhu zvinotonzi vatete vomusha vasvika, endo kana vatete vomusha vasvika vanenge vatosvikawo zveshuwa vachipowo that respect. Saka isu tinorespekta hierarchy muchishona chedu, kwete kungoti unoona vakuru vachiuya pamusha iwe wongotarira kurutivi wongoti they are wasting my time, I want to go away, I don't want to do this, this is too remote, too ancient, I'm not for that. Hachidero. Kunyangwe tisingafarire zvavari kutaura, tinorespekta that hierarchy. Tovapa chinzvimbo chavo, tovapa nguva yekukurukura, isusu tichikurukurawo zvatinofunga. Kana kuti tinozoti kana tisina kunzwisisa zvavanenge vachitaura, toenda kune munhu ari mukuru zvishoma pauri, wonoti zviya zvaa zvichitaurwa naatete zviya, ini handinyatsozviona musheini, zvakandoomera pakati nepakati. Tinozvitendera izvozvo kuita. And at the same time, vanhu mumusha vanokurudzirwa kuti teererai that hierarchy. Kana mine zvamunoda kukurukura, kana kuti mine zvichemo, kana mine zvinonakidza, hierarchy inongoramba ichingoteerwa. Kunyangwe pamuchato chaipo, vatete ndovanotanga kusumuka vachipemberera kuti taroorwa. Kana mwana wanzvadzi yavo yaroorwa yakuchata, ndovanotanga kupururudza vakati ndezveduwo. Is a hierarchy. Havasiriwo vari kuchata kana kune mukomana uyu, mwana wanzvadzi yavo ari kuchata, but the hierarchy ndivo tete vakuru, ndo vanotonzi first wife. Vanobva vapururudza kuti nhasi ndezvedu. We respect that hierarchy. Ukagona kurespekta that hierarchy uri mwana mudiki, zvinoreva kuti kunyange muupenyu hunoenda mberi hatizoumba nyika yakazara mawarmongers, asi kuti tinoumba nyika ine runyararo, nyika ine rudo. Hapana chinhu chakanaka kuti vanhu vagare munyika ine runyararo, nenyika ine rudo, nenyika inorespekta each other's opinions and each other's space. Kwete kungoda kungoti ndezvangu ndezvangu, ko ndiwe wega here munyika? Handiti pane vamwe kuti unzi munhu, vamwe vaugere navo. Saka that has to be instilled in our children. Imi vazukuru vangu muchiri vana vadiki, aya ndiwo mamwe ema-roles anoitwa nasekuru, nambuya, nababa, namai, dangwe, vatete. Ndo mamwe ma-roles avanoita muchishona. Saka tinoakurudzira zvikuru, sokuti tinoda kuti tirambe tiine nyika ine rudo nerunyararo, kwete nyika yakazara umbimbindoga. Umbimbindoga hauna kwaunotisvitsa vedu we. Handiti katanzwisisana vazukuru vangu, kugarisana zvakanaka kwakanaka. Saka tinofanirwa kudzidza kugarisana zvakanaka, asi kugarisana kwakanaka kunotangira mumba muna mai nababa nasekuru nasimbuya navatete. Tikagona kuteerera ivavo, kunyangwe kunze uku kwako tinenge taashasha chaidzo.
sokuti tinge tatodzidziswa kare kubva mumba tichiri vana vadiki. Ndinotendera nokuteerera kwakanaka kudai vazukuru vangu. Tichadzoka zvakare nezvimwe zvironga zvinotevera, asi kana paine zvimwe zvamunoda kuti nditaure pamusoro petsika dzedu, musanetseka nenyu. Munoudza ana amai nana baba kuti vanyore mumacomments section pasi down after this video kuti muri kudawo kumbunzwa pamusoro pechii ndigokutsanangurirai. Handitya vazukuru vangu, sokuti kuudzwa kwakanaka. Hanzi akukwenya nzeve ndewako. Saka tinozvirumbidza kuti pane vamwe vari kutoti kwenyawo nzeve vachitotiudza. Saka tinozvirumbidza vazukuru vangu. Muve nenguva yakanaka vazukuru vangu. Ndatenda. Thank you.